Vadikani tiri kumhanya nayo nyaya imimi muri kuzviona seiko kuti vana vanorumuka rini kana vachiti kana varoorana mugara navo. Nyaya dzedu isi pano tinonzwirwa kunzungu nekunyimo. Mukwasha vanogona kunogara kwanambuya wake, muroora vanogana kunogara uko. Tiri kuchengetedza ukama here? Pane kuri kunzwananiwane here? Pane zviri kunetsa here baba Gandari? Regai timbodzikisa gecho. Magariro nemakuriro atakaita, takaberekwa, tikakura, tachena misoro, nyaya yemuroora naamwene pana patakazwa pavakagarisana zvakanaka. Nemamwe mashoko tiri kutogadzira dambudziko mukati memhuri. Mukwasha anogona kugara pamusha patezvara, but still haana kusununguka munhu iyeyo. Akasungikana mune muchifuva mune munhu ka, but ari kukwata mukati momunhu noti pane zvimwe zvaada kuita zvaari kutadza kuita. Handiti, saka ngatisunungurei vana vabereki. Nokuti tikaregedza kuvasunungura pane mumwe ari kupika jeri, aidha muroora kana kuti mukwasha. Regai nditaure kune vakwasha kana varoora vachigere mudzimba dzevabereki. Sumukai panzvimbo yamuri iyoyo. Nokuti pamuri ipapo hapana progress, hapana budiriro. Mucharama muri ipapo semuri sezvamuri kusvikira even vabereki ivo vachizofa, musha wamugerewo ndiwo muri yese, hausi wenyu. Vana venyu vachagara papi? Mambofunga here vazukuru venyu kuti vachagara papi? Mubvunzo wakaoma uri kubvunzwa. Hapana chinhu chinonetsa sekugara imba yemhuri. Hauna ruremekedzo sokutaura kuti kwababa Gandari vamwe vese vanenge vachingotaura kuti kumba kwamai, kumba kwababa. Saka baba Gandari vari kuti komadi kusumuka. Kana masumuka munotangisa kurarama upenyu. Ndikuya kwamuri samaita sataenda pane murooro wechidiki. Ya, nyaya yataurwa navagandari ndiyo nyaya chaiyo. Nokuti haukure, tombotora muenzaniso muno mudhorobha. Mambozvitaura mai Chisamba mukati vanochata nhumbi hadzisina pekupinda. Saka havachatenga dzavo. Zvatova zvireshe. Mavakanganisa pfungwa dzavo, havachaziva chinonzi upenyu, havana hwaro. Pane pamwezve pamataura mukati vana mai vane munyama. Akwete, harisi jambwa. Mazvokuda mavanga enyora. Ivo vana amwena ava ndivo vanonyanya kuti vana vagare pamba. Unonzwa achinzi muroora wacho uyu mwana wangu anganofa nenzara. Haagone, mwana wangu haachengete, anongoita zvekubasa kwake. Izvo vari kurova imbwa vakaviga mupinyi. Chavari kuhwandira apa ndetunonaka tunotengwa nemwana utku. Zvaaita achiri jaya achivaigira. Vachiri kuda kungovhura makadhibhokisi aya, mukadzi wake haanawo mukana. Takazonzwa mumwe muroora kuti ini ndiri pabarika. Zvino barika racho harina kumira zvakanaka. Ini ndini wekugeza hovhorosi chete nezvimwe zvese, asi tunonaka tinodya tese. Svondo rino ndichavapa hovhorosi vaigeze murume. Mashoko anorwadza mamwe acho anorema nai. Pano tinotaura chokwadi. Nokuti vanhu vanganyepezva kuti aiwa tigere zvedu zvakanaka fanira mai vanobva vazoti baba vazoti zvakati. Asika muri kutiudza isu kuno kuti bikai zvirongwa izvi. Vanhu vari kushuzha, vanhu vari kutambura, vanhu vashaya mufaro. Ndambobvunza mubvunzo usina kupindurwa ndikuya pauri murooro wechidiki Rutendo. Kuti kana tatora ngatimboitai semuenzaniso nokuti vanhu vakawanda vanowanzotorwa muroora nemurume wake. Hama dzemuroora uyu vanouya vozogarapo here riniko? Nekuti ukama hwedu kuti husimbe, kushanyirana, kubikirana, kuidini. Zvino kana dzimba dzese dzakazara, muroora nemurume wake vaine kamuri yavo imwe chete, kana mai vangu vauya vanoendepi? Kana hanzvadzi dzangu dzauya dzinoendepi? Saka ndoita musha usingarariwo mai vangu nababa vangu kuisa hope. Pakaoma ipapo, pakaoma zvakanyanya mai Chisamba. Nokuti zvotoreva kuti ini ndatora sahamaka, ende zvechokwadi hama hadzingauyi. Kwedu vanenge votonditi ndinonyima, nekuti handimbovakokiwo kuti chimbouyai. Nguva dzese ndinenge ndawe kungoshanya. Ndini ndangowe kungoenda kwevamwe, kukwangu kunozoiwawo rini. Tikadzoka imo mukicheni macho mai Chisamba, onai zvino
mai pamwe ndo vagara vari kungotenga grosari remba mavo. Ndikatenga randatenga panogona kutoita mutauro, ndozvaatotenga itotu chikafu itotu, kana kuti akuda kutotenga zvekutoonererwa kachaizvo. Ipo pakubika chaipo pane hondo yakanyanya chaizvo, nekuti isu vechidiki tinodaka zvechirungurungu. Ezvino nemafacebook avako maresipi awanda, asi ivo pamwe vanenge vachidawo mufushwa uri mudovi, vanodavo nzondora dzavo nezvii. Ipapo panopesanisa zvakanyanya. Asi regai ndiunzewo kuti dzimwe pfungwa dzinozobuda ndedzekuti vadzimai echidiki vakutiwo tikaenda kunogara pedu tega, tikange tiine vasikana vanenge vachitibatsira kurera vana taenda kumabasa nekuzvikoro, vana ivava vari kuabhuswa. Saka zviri nani kuti ndinge ndiri pana amai, nekuti amai vanosarawo vachidini, vachiongorora zviri kuitika ndisipo vana vakachengetedzeka. Ipapo ndo imwe nyaya iri kuita kuti vamwe vazoramba vakagara pana naamai. Ndizvozvo tinodzirova kunzungu nekunyimo, hanzi vamwe vari kugara kuti vana vatariswe kana kuti zvakati zviitike. Ndizvozvo here vadiwa vatariri, kana kuti pane zvikonzero zvakanyanya. Watakapedzisira kutaura naye aitaura kuti kunyange midziyo vari kunetsana naamwene wake. Mai vake muroora akaisa ichi anoona chabviswa, mai vaisa chavo chiya, uye akaisa ichi vanoona chadai. Imba yacho vanokondana, munenge muchigara chipombi ukabata chasara maoko. Asi pane vanhu vari kuenda kumabasa kapo, pashaya atenga, pashaya agadzirisa musha samaita. Chokwadi chaizvo mairova chaizvo. Dzamhuri mbiri kadziri kugara mumwedzi. Ongo. Pakange pane chinodiwa chikuru kwakukondana. Mwana anenge achiti hapasi pamba pangu, hamene zvavo varidzi vemba. Avavo vana baba vachiti ako yeye ari kugara pano nemukadzi wake atadzawo kutenga iyo pombi iyoyi. Avabudirane pachena futi ndo kunetsa kwazvo. Ndipo kungohwandirana. Zvinodai mange mati uyu kwake zvaita musha. Mwana komana akauya akasvika akaona achida kuvhura pombi yani, ko amai pombi yakaita sei? Votaura regai tigokugadzirisirai, kwete kuti regai tigadzire. Regai tigokugadzirisirai kureva kuti ina handisi wepano, asi ndinoda kukugadzirirai. Iye mwana kana aenda kwake, ndipo pamuchaona madanha emuroora nemurume wake. Vakagara ikoko, vofunga hatimboendai tinoona vana amai. Tuya tunonaka twamanga muchida kuti mubva mati urovera panzvimbo, twauyaka. Havauye vari maoko chete, vanokuigirai. Kana kuri chinyakare chekuti munenge makagara padhuze sekumusha kuya ucho, mwana akavhima katsuro kana vakauraya huku, ndo panoonekwa tsika dzemuroora. Vakange vaona kuti anhasi tabika zvakanaka, vanonoshedza amai nababa kuti imbouyai kuno muroora nemukuwasha. Apa pari kugadzirwa zvinhu zviviri. Amai nababa vadyewo zvinonaka zvatagadzira izvi. Chechipiri, amai nababa vaise mvuri mumba medu. Mashoko makukutu akanaka. Munoziva kufambidzana kwakanaka nguva dzese. Hatisi kuti vese vari kutambura. Pamusoro chirongwa chinotiri kutaura pamusoro pevanonetsana, pamusoro pevanotambudzana, vari kugarisana zvakanaka. Aiwa ndizvozvo, asi munenge maita mwana dera, atadza kukura, nekuti baba Gandari vabvunza mubvunzo kuti kana ugere pamba pevabereki ukaita vana vako uripo, kuvamwe vana vese handi unanzvadzi, une vakoma, une vaning'ina, unotiwo vana vavo, musha wevazukuru kawo, musha wemhuri kawo, musha wausingagoni kuita zvaunoda, unonakidza here? Ngatisangane muchikamu chatinotevera.